John Makan, Senior, Caleb, Uyabwa, Blessing Chanaga, Nafarai Panza, Unit. Jonathan Makani. Ndakapambirwa mundu wangu naBlessing Chanaka. Vakafamba zvakadai. Ndiri kumba ndakazongona kunda kwakubhembwa. Kunda kwabhembwa zviya izvi. Ndobva ndati ndambobhemba kunda kwangu ndiyani. Ndikati regai ndiende kunani kuna Sabhuku. Ndobva ndaenda kuna Sabhuku. Ndasvika kumba kwaSabhuku ndakaona ariko. Ndobva ndabvunza Sabhuku. Sabhuku, ndakutema kunda kwangu ndiyani. Sabhuku akati ndiBlessing Chanaka. Akati ndiBlessing Chanaka? Asi akati Blessing Chanaka apinda papi pamunda pangu. Asi nyaya iyi hatisi kutaura zvedu tigapa. Tikitaura zvepamutemo nababa mukuru wenyu. Akati mutaura zvepamutemo nababa mukuru wangu zvekutema munda wangu. Zvikazi ndizvo zviripo. Akati akati imi musadaro kutema chipi munda wangu. Kanzi zvakanaka. Ngatichiye chisumukai panapa. Musi tiri kuuya kumba ikoko kwangu ini Sabhuku nakuseni tobva anditakura tobva taenda kumba kwababa mukuru. Ndakati zvakanaka isusu ndokuenda kumba. Taenda kumba tomira Sabhuku. Sabhuku haana kuuya. Masikati saka Sabhuku akauya makuseni acho. Ndobva waenda kumba kwababa mukuru. Ameno zvakadini zvakataurirana ikoko. Ndobva watodzokera. Saka mumai muroora wangu wakawaona. Saka pandaitobvunza kuti Sabhuku achasvika nguva paSabhuku tatomuona anga akutodzokera kumba kwake. Akati kazi asunga akarubva kupi kwababa mukuru mundu wanga achi. Ndakati zvakanaka. Ndobva zuva rava ratopera. Nguva dzangu dzekuenda kubasa dzakwana. Ndobva ndadzokera kubasa. Pandakadzokera kubasa Sabhuku nemuzukuru wake Blessing Chanaka vatora vanhu vavo ndobva vaenda kudini kutotema kumunda vakusenzesa mapausel. Nokuti isisi pokutanga ndataura kuti musaende kutema tigarisisane nyaya iyi. Iwona wakavhara. Saka wakutema ikoko nemapausel wakudzikisa mitemo. Muzukuru wangu andinogara naye ndobva asvika panzvimbo pake. Ndobva wabvunza inda muri kutema pa mumunda. Blessing Chanaka anoti iwe nyaya yekutaura iweyo enda ubvunze sekuru wako. Kazi kazi muzukuru haana kuita nhare akabva aenda. Ndobva afonera amai vanga vari kuharare. Mbuya kugara munda uri kudini kutema. Mbuya anoti iwewe chitora mai nina wariko uende nawo kunani nababa mukuru. Munda wamise vanhu vari kutema kumunda. Zvinhu zvakaitika saizvozvo. Mai nina wakauya nemuzukuru vakaenda kwababa mukuru. Vakasvika vakataura baba mukuru. Saka mai vakataura kuti kana masvika pana baba mukuru apamba pawapa mundifonera nditaure navo. Saka apa muzukuru paakasvika pamba pababa mukuru wakabva afonera mbuya. Mbuya abva adaira. Mbuya akataura nani nababa mukuru kuti endai kumunda muundisa vanhu vakudini vari kutema. Asi zvakanaka baba haana kuramba. Vakabva vasumuka vakadini vakaenda kumunda kwevo. Obva vasvika vanhu vakudini vanhu vari kutema. Vasvika vanhu vari kutema ava vanga vari vashandi avo. Uyu Blessing Chanaka anga aenda kwazi akanga aenda kumba kundotora chikafu chevashandi ava. Apakati tinotomirani. Vakazi vashandi mirai tifone. Ndobva wafona naBlessing. Blessing adaira
foni bvapo baba mukuru ndobva atambira foni ndobva wataurira ndobva wabva kumba kwavo. Blessing akuchuya kudzokera kuashandi akanga ana Sabhuku. Pawakasvika kumunda, Sabhuku akatanga kunetsana nemuzukuru vari kumunda ikoko. Kuzosvikira Sabhuku akabudisa banga kuda kubaya muzukuru. Zvadaro pakamboita pa noise vari kumunda ikoko. Ndobva wazongonyaradzika nyaya yekuti muzukuru akanga azotorawo muti. Akabudisa Sabhuku banga kuti kana mari chuyaiwo ndari. So vakazogadzisa noise here. Then baba mukuru akati zuru, ini makomana mukutema Sabhuku neumuzukuru wako Blessing Chanaka chisiya kutema munda uyu, nyaya itanga yagadziriswa. Ava vakavhara Sabhuku nemuzukuru apakati kana mune maramba ini ndakwenda shuwa vakazobakadini akabva ataka kufamba kutoenda kumba nemuzukuru wake nyanza dzavo. Then Sabhuku bva ndobva iwewe Blessing zvataura samakani iwe chidi chisiyana nekutema munda uyu. Blessing akati ini ndandati kuya nevashandi saka ndichatomira. Ndobva takacheka miti iyoyo 5 ATC. Tazochibva kubasa takasvika munhu watopera. Kana muchida kuona mafotos acho takatotora mapictures tina mufoni. Then ndio ndati regai ndichikorere vanini vangu vari kuHarare nyaya yedu yaitika kuno. Ndobva ndavafonera wakati zvinomukoma mafunge. Ndikati ini ndakutofunga kuti sezvo tinotadza kuita ngatichiende kundomagara nyaya tokuya pandakaita sei ndokumagara kwandakaita. Okay. Ishe yenyu ndiani? Ishe Saumana. Sabhuku ndiani? Sabhuku ndinaye ndiFarai Mupalutsa. Farai Mupalutsa. Masara kufa. Ko Saumana junior zvare. Gawe. Right. Changu yauda kuti nditare kunzwa because nyaya iri I think iri centered pana Sabhuku. Iri centered pana Sabhuku. Because I want to know kuti authority ya Blessing yekuti ari kunzimira iyo tokontinha nekucheka. Authority yo simba rake riri papi? Ndiro ripa kutsvagero simba rake riri papi? Because kana uri kuudzwa kuti munhu ndeve munhu handiti, then you continue kuti sei kucheka. It means kuti pane simba rako, power yako pane pairi centered. So tinotiziva kuti power rako riri papi. Handizvo ndokuti nyaya yacho idii tikagomba musoro pane simba racho pako ndokuti zvinhu zvinaka. Sabhuku wacho Sabhuku handiti unogara pasi tatoizwa papo garai. Right, Sabhuku titaurei Simukai Sabhuku. Masoro echangamire. Yes. Ndinoti Farai Masara kufa Mupalutsa. Zvakaitika ndezvekuti pakutaura kwenyaya ingaedzerwa nekutapudzirwa nekuda kwekuti zvinhu zvacho zvazvo zvikufa. Ndakamuka gore rapera tichazivi mwedzi nemazuva. Mhuri yababa Makani panonozi ndakaziva natichaona wakanga wachinetsana kugadheni. Saka ndakabva ndafunga kuti nekuda kwekuti baba Makani wachipo hazvigoni kuti ndienzanise mhuri yavo ivo wachipo. Rega ndiende kundiwati tosangana kumba kwenyu kuna baba Samakani baba wavo. Saka takasvika tikasangana pamba baba Samakani. Tasvika tikasangana pamba baba Samakani. Ndo mazuva aitendera nyaya yekuti tinofanira kuita mavillage map aya. Saka ndandodobva ndagadzira village map rangu kumashure. Ndiine assignment yekuti Blessing waifanira kuzopiwa munda unotongwa ndiishe naSabhuku usiri mugura memunhu. Ishe achizviziva, Sabhuku achizviziva. Saka ndakabva ndati patichaita mamepo aya ndopacharatidza kuti tine land iri extra inokwaniswa kuti Blessing aone kukurima. For sure takaenda tikaenzanisa wana wababa Samakani tiri pababa Samakani.
kana awakuru wanonzi Jonathan wapika pamberi paJehovha Mwari nemwoyo wese, wachadaira amen kana ndazotaura ipapo. Ndakaenda nababa Samakani, ndakati baba Samakani, nokuda kwemepu yandakataura pameeting iya, ndikumbirawo imimi nemwana wenyu Jonathan tikwire kumusoro kumunda kwenyu, mundipangidzewo pamunoguma kurima, kuti apa ndipo tinonyatsogumira. Zvisiri zvekuti ndanganga ndisingazivi, ndaiziva zvangu semwana wakaberekerwa imomo ndikakurema. Saka ndakakwira nababa Samakani nasaJonathan naBlessing uyo anga aripo pataenzanisa wani. Saka takwira 3-4 takasvika tichikwidzisira kuenda kumunda kudai, takagara pamatombo. Kuleft side kwake Samakani Jonathan ndio wakabva wati ngatigare pana, tobva tagara. Muromo akatanga kundibvunza ngekuti sabhuku muri zviziva here kuti kune vanhu vari kuuya vachitema miti yekutsetsa migoti netsvimbo pamusoro. Ndikati handizvizivi because neni ndiri kure. Ndikati kana mazovaonawo tizobatsira nofonera ndizoya tichiwadini tichiwabata. Wakati zvakanaka. Takagara ipapo taifara zvokuti pasina kana kuda kunyorerana pasi pakurukira. Kobva ndati chitipangidzai mugano. Tikabva panapa tikaenda pane matombo ari pakatinongedzera saJonathan kuleft kwake kuti ndikabva panapa tobva tadzika padombo ribva tadzika mustream inonzi Matiranhengu. Tobva tati zvakanaka. Right, tiri ipapo pane road inokwira kwaNyachena. Ndakabva ndati kumhiri kweroad tinofamba sei. Jonathan zvaruti munda wake handiye wakazotiratidza mhiri kweroad. Wakapa baba wake mukana wekuti atiratidze kumhiri kweroad mugano. Baba Samakani ndo wakataura kuti ngatifambe nditeerere iye Jonathan. Tikafamba tikazika chiti ndoguma nemuzhanji tobva tadzika. Kana hama dzake dzadzizoziva kuti Jonathan takambofamba naye, takuchizvitaura kuti dzizive dzakagara pakuti aiyo uyu murume takanga tiinaye kutanga. Tikafamba tikazika. Tasvika baba Samakani achitipangidza mugano. Ndakati ndazviswa. Munhu wandaida kudhirowesa mepo yangu waizi Lakson. Vandaendera Lakson ndikati Lakson, inini handigoni kunyatso kudhirowa, handigoni hangu zvokudhirowa. Ndada kuti ndidhirowerewo mepo yangu inyika. Lakson wakanditi kutori neyagara iri kukliniki, munongoenda mutora foto, mufotokopa iyo. Ndikati good zvakanaka. Asi pakanga panitaura baba Samakani wani. Ndakabva ndatomhanya pakati Bhule uya wakazi aone access yekuwana munda unotongwa ndishe naSabhuku. Apa pasara extra land isiri yababa Samakani nemhuri yake. Nekuti ndo wega wandinongedzera kuti ndogumane apa. Kadai wakanyepa ndakazovati apa maakunyepa ndekuti ndaipafamba wa. Saka iwo wakandinongedzera ndikati amen. Ndikafamba tikaenda. Saka ndakazotora Bhule ndikati Bhule. Pa land yakasara ku extra kuya tichifamba nababa Samakani naJonathan. Hapana panokufadza here kuti udini ushande. Ini zvema hectares maybe zvingazokupimwa tiripo tichiona kuti 5 hectares shuwa. Ndikabva ndati already zvakanaka izvo ngatite sei? Ngatende. Ndakafamba naBhule tikaenda. Bvataona. Ndakapedza kunga 2 weeks vandazoenda kuna baba Samakani. Ndikati baba Samakani, saJonathan kuright pakagumira baba kuright kwacho. saJonathan wane muzukuru waro kutaura angaine ovhoni kumberi. Wakabva ati baba Samakani ati ndinoguma pano. Mr Jonathan wakabva ati inini kutangira pana. Ndinopota ndiri pamushaka takaita line iyo mushakata uyo neuyo vandaripota kuguma ndichanaka. Tikati zvakanaka izvozvo. Atinongoita nharo because kumushakata kana dai akaramba ndaizviziva because ndine wanhu vandaipa miti wadopisa ovhoni ndoti endai pamusoro pemushakata mutende. Iye anongoya achitaura kuti vanhu vakutema munda mangu. Ndakabva ndanyara. Ndakazokuona baba Samakani. Baba Samakani, pamene todoita zvokupa anozoita hangu nepo. Asi ndine assignment yekuti ndipe Blessing chanaka munda unotongwa ndiSabhuku naIshe. Saka extra land yandaona yamati yashuwa paya kuti tizoganwe nayo chega pasi penyu pesa because tine mugana naChega. Extra land yamati paya tine kapiece kata kuti tipe Blessing. Zvanga zvisi zveusiku kana kujutana. Baba Samakani wakati kana Ishe achizizo ngatisimuke tende. Takasimuka tikati isi tatisina demo. Bandakati baba Samakani apa tauda kuti zvichiite evidence kuti tawirirana kuti uku hakusi kumunda kwenyu mati kunotongwa ndiShe naSabhuku. Baba Samakani wakapinda mba wakatonzera demo. Tikatora demo ndikapa Blessing yena ndikati iwe ndiwe mwana tora chi demo utakure because uyu waita mukwasha wakubati. Takura demo ndiwe mwana wangu iwe. Blessing wakatakura demo. Tikaenda tikasvika. Inini saSabhuku handi ndakasisa miti. Ndakamira ndichida kuzoona kuti muti uchanongedza baba Samakani ndiwe here uchatsetsa Blessing. 1 2 muti uchatsetsa Blessing ndiwe here uchazojamba Blessing. Ndozomubvunza Blessing ndowakujamba kupinda muyadhi maSamakani wamujamba sei uri wangu wakabata chekutsetsesa. So sure takasetsa kusvika tasvika pakataura saJonathan kuti ini ndotangira pachena. Tasvika baba Samakani wakatiti wakomana ndaguma pandakataura musuwe. Kumberi musaende because Jonathan hapana. Ndikati amen zvakanaka ngatiite sei ngatichidzike takazika kumba tichida kutsvagawo takasvika pasi apa baba. Kobva taenda kumba naBlessing. Right. Tapedza papa. Blessing ndipo akazosara. Ndakabva ndadzosera feedback kuna Ishe.
mati masvika makasvika matsetse baba Samakani wakati kune imwe pisi wakati ngatibva tamira pana kune pisi ra nekuti Jonathan hadi kune pisi raJonathan reya raakati ndinoguma nemushakata saka hatigoni kupota kuendera kumushakata tichigadzira mugano because Jonathan wekumushakata kwacho hapadini hapana asi apo takagumisana nababa Samakani tese ndipo takagumira musi wacho patakagumira first day ndipo takagumira musi wacho. No, so in other words what you are saying is kuti pamakaita musi iwowo ndepane mugano une chekuita nababa waJonathan not naJonathan. Very good, ndizvo chaizvo. Okay, so proceed. Saka ndadaro tasvika tashaya Mr. Jonathan. Mr. Jonathan ndakazomuona pale mazuva mbwe ndakazokera kuna Ishe ndikapa Ishe feedback. Ishe kuya kwamakati nditsvagire blessing munhu ndazoona kaextra range pamusoro pababa Samakani pamugano pedu nasanya chega saka ndipo ndamuisa pakati pacho tangamiro wakati amen ndabviswa vatagara ndangogara unga mazuva mashoma ndakaona saJonathan nemuzukuru wasvika pamuzaura kuma 33 svika tauya wasabu tauya sikuti kutaurira kuti ndaona kumunda kwangu kurutema ndikati ndiani svika kuna ana blessing ndobva ndabuda pamba pangu vandatarisa ndikati avoera pari kuoma miti apo ndikati pari kuoma miti apo baba Samakani takafamba naye semusi uya makatitaura kuti mimi ndiye wakagadzira mugano takazoenda naye akatiratidza kuti titsetse miti yekuti blessing asazojambe baba Jonathan haana kuti ndiri kuyamba kwenye ndakati ndichafuma kusvika mangwana zvinoreva kuti munhu wandaifanira kutanga kuaprocha ndibaba Samakani wakanditsetsera mugano kuti unoguma saka ndakaenda kuna baba Samakani na blessing baba Samakani ndakaona mwana wenyu achiuya achiti mimi pamakatitsetsera tafamba naye musuya paya wakuti pachinja pake zvakafamba sei baba Samakani kana ndiri kunyepa wachati kunyepa kana wakuzotsananguza baba Samakani wakanditi havasi pakeba imimi blessing ngaendere mberi nebasa ndikati amen ndazvizwa baba but ndikati blessing aendere mberi nebasa ndisina kuona kuti hagoni akajamba kuenda kuleft kuya here kana kuenda kushakata kuya hazvigoni regai nditanga naenda kuona futi ndikuti kuzosera mhinduro zvakaitika izvozvo ndikakwira ndikaona blessing paanga ari guma ndiko vakagumira bandadzoka kuna baba Samakani bandamupa feedback yekuti blessing haana ujamba saka uri kushanda pamakamupa paya saka isisu hatinopinda munda maJonathan hatina asi Jonathan uri kana achiti iye waishe nasabhuku noti pazindi baba wake uko hakusi kwangu iye uri kuti kunofanira kuita kwake totozwawo ndi John ndiani ndiye baba saka mira baba Jonathan na John ndi baba nemwana saka Jonathan ari kusungisa baba ndizvo muri kusungisa baba muri kusungisa baba baba hatina kumusungisa baba takamusungisa baba makamusungisa reason yekusungisa baba ndeye reason yekusungisa baba ndeyekuti wawe wari pano vachizotipa umbo wanga huchiita sabhuku nemuzukuru wake kuti inini ndikaenda uyu uyu ari kuti tikuita zviri pamutemo nani nababa. Okay. So in other words iwe wasungisa baba kuti baba uye pana ape umbo hwechokwadi ape umbo hwechokwadi. So what it means tikasungisa baba zvichataurwa nababa ndochokwadi. Musoro ichanga babangu wakafa. Okay. Saka ndikuti baba mukuru amikana ndio baba mukuru. Ndi baba mukuru. Yes, saka zvakaitika panzvimbo iyi yatiri kutaura nezvaizvo ndeyekuti baba wangu inini wakarwara izwa Jonathan kuiso panena wati iwe ndiwe wati baba asungwe ndizvo auye pano kuti ape humbo hwechokwadi maererano nemigano handiti in other ways urunditaura kuti chii urunditaura kuti iwewe mugano hauizi anoziva mugano ndibaba ndizvo ndizvo here ndipo ndati because uri kuratidza ndopedza kutaura ndizvokuti dai baba wanga wasina nyaya newe kana wasina chaunoziva
hawamo munyaya yako. So there was no need for him to be here. Akamuzwa pamuzvinotaura kuti babawa kuti wauye pano, it was not necessary kuti wauye pano. Dai wanga wasina chaudotibasira munyaya iyi. And on top of that, kana wadaidza kuti wauye panapa, it means kuti iwe uri kuti zvinhu zvawachataura iwewe ndo zviri positive, ndo zvichabatsira dare rinwe. Hawasi kuzonyepera dare rinwe. So what does it mean? It means kuti tese isusu munhu achatilidha ndiani? Saka wese awamwese kutaura zvina basa. Baba akataura chete zvese zvataura baba izvozvo ndizvo zvatichateedzera tese, nekuti ndiwo chete wanozviva. Ndizvo here? Uyu ndibaba mukuru. Anoziva. Unozwa munyenduka? Unozwa shamwari? Inini handikubvunzi zvausina kutaura. Ndokubvunza zvawataura iwe ndo zvandokubvunza. Ndakubvunza kuti ndibaba ere kana ndibaba? Ndikati baba ari kudei pano, ukati ndini ndamudaidza kuti auye ataure chokwadi nekuti ndiye anoziva. Ndizvo? Saka wakupokana nema. Chaakukunetsa manje chawakudhauta chii manje? Ini chandiri kudhauta ndechii? Akafa baba. Izwai baba. Nyaya ndikutaura isimbo. Mugano wenyu munoziya here kana kuti hamuzivi? Mugano tinoziva. Munoziya. Then wamaunza umwe munhu dzakubatsirei handiti? Tati maunza umwe munhu kuti akubatsirei mugano wamunoziva. Ndizvo here bambo? Ndizvo? Saka ndati tikabvunza munhu wamaunza iyeye uyo zvaachataura munowirirana nazvo here? Inini ndio kwandiri kuti Ai, isusu handiti tingatowasta time because dai munhu nditaura kuti mamboka ndiri kudisputa zvataurwa nani nasabhuku kuti sabhuku ataura kuti takaenda kumunda handiti tichinoidentifya chii boundary. Ndopandaitanga kuti titore nguva tiweste nguva. But nyaya iripo ndekuti is not disputing the fact yokuti wakaenda nasabhuku kumunda, wakasvika wakarakidzana chii boundary, kuti iwe unogumira papi, iye akati ndinogumira papi pano, ndobva ndaenda apo, ndobva ndaenda apo, ndobva ndaenda apo. He is not disputing that. Waifana kudisputa kunani? Kunene here kana kuti kune uti? Waifana kuti mambo handiti ndakukumbirawo kutaura sabhuku wapedza kudii kutaura, handizvo? Sabhuku pawataura zvakati manyepa, handizvo? Apo wasabhuku wadii wagona, ndikuti tiende mberi. Handiti iwe ukati sabhuku aiwa muzido for the simple question, alright, nasabhuku makamboenda here mugano? nasabhuku matori rakatita makaenda here kumugano nasabhuku? Makaenda. Zvamakaita ipapo makawirirana here? hatina kuwirirana ba. Chii chamusina kuwirirana? Chatisina kuwirirana ndechekuti pakazi ngatende kumugano, inini handina kuzwa kuti tsoro yakanga yarongwa kudhara. Tati pamakaenda kumugano chawakapokana nacho zvetsoro, hatoda zvetsoro, tinoda zvokuti pamakasvika mukanongedza, handiti makawirirana here pamakanongedza kana kuti hamuna kudii? Hamuna kuwirirana? Hatina kuwirirana. Sei musina kuwirirana? Hatina kuwirirana nekuti munda yandakapiwa ndibaba. Takati chamusina kuwirirana chii? Chatisina kuwirirana ndechekuti uyu ari kuti baba vomugumira papi. Baba vanongedzera kuti nini ndikugumira apa. Iwe wazogumira inini ndakati paroti baba vari kugumira papa, uyu baba pane pandisina kutaura basa ndatochangamira ndikukumbira kuti pane pane andisina kutsanangura apa nenyaya yerendi iyi. Ukitsanangura
Pandinoda kutsanangura ndepekuti pakafa baba, handiti pakafa baba, baba mukuru wakaenda kundopamba munda wangu. Wapamba munda wangu wewe, inini ndongwana ndichikurwarirwa nemukadzi. Saka sakakwanisa kuti ndiende kobvunza baba kuti ngei mapinda mumunda mangu. Baba wakabva ndakabva ndanyarara, handiti. Saka nzvimbo yetotaura kuti baba wakapinda munda mangu iyoyo, handiti, ndiyo yakauya sabhuku akubvunza kuti imimi baba muri kugumira papi. Asi munda uyu ndewangu wandakapuwa ndapapa pandakaroora. Iwe wakati where it doesn't make sense. Munobona where it doesn't make sense. Zvamutaura zvisinga make sense. Muri kupaona? Sipaona bani. Amusi kupaona? Ibatsiriwo. Pamusiri kuona zvisimeka sense. Zvamuri kutaura. Ndikuti one. Muri kuti baba mukuru akapamba chii? Munda wenyu. Handiti imi muchirwarirwa nechii? Nemukadzi. Handiti movha maenda kunoidentify mugano nababa mukuru newe uripo nasamu. Baba mukuru ndobva wabvunzwa mugano wavo, ndobva wataura kuti pangu panoperera apa. Handizvo? Ndizvo? Iwo uri chii? Sabhuku vari chii? Handizvo. Ipane part now ndeyekuti iwewe the area in dispute haisiri area yazina baba mukuru iyi ndopandogumira. Area iri outside kwataurwa nababa mukuru ndopandogumira. yakuze Murikona zvizvo? Zvandikuedza kutaura kuti area iwewe yauri kudisputa iri within area yababa mukuru. Handizvo? Asi baba mukuru kana wasina kutaura area iri kunze uko kuti ndeyawo, handiti, it means kuti iwewe nababa mukuru hamuna chekuita nearea iri kunze kwearea iyi, because area yataurwa nababa mukuru ndopatoperera. It means kuti dispute yako iwewe nababa mukuru iri within the area yazina baba mukuru ndopatotangira ndopatoperera, not outside that area. Anything chiri outside that area iwewe manje sajona ndimaifanira kuti alright pababa mukuru panoperera papi? Pana urutaurani sabhuku nani nababa mukuru. Baba mukuru wachiperera para, inini kubva apa kunosvika uko ndekwani? Ndekwangu kuri kutemwa nani? naBlessing. Pati izvozvo hazvina kuitwa. Wakanyarara. So nyaya yako yekutaura yekuti une dispute nababa mukuru, yekutaurwa nababa mukuru, kunyaya yetiri kutaura nezvapano is irrelevant because it's not affecting anything. And it's not a reported case. It's not a reported case. Kana uine intention yekuzoiripota wozoiripota yekurisana kwako nani? Nababa mukuru. Because nyaya yekutaura nezvayo tikutaura neland iri outside land yaklaimwa nani? Nababa mukuru. Saka nyaya iripo ndekuti iwewe nababa mukuru hamuna chii? Hamuna nyaya. Nyaya yako iwewe ina Blessing nani? Nasambu. Handizvo? Don't bring in nani? Baba mukuru. Handizvo? Saka ndozvataura kuti manje munhu anodetermina kuti area yauri kuklaima iwewe ndeyako kana kuti haisi yako ndiyani? Ndiyamhaiwo mwai mangu ari mama Unonzwisa mubvunzo. Ndati munhu ane maruramiro nesimba rekutaura kuti uyu anotangira apa achiperera apa, uyu anotangira apa achiperera apa, ndiani? ndini. Uriani. Unesimba ino. Unoona zvikuenda ndizvozvo. Ndekuti iwewe Jonathan kuti uzive kuti apa ndipangu, it means wakapiwa. Baba wako kuti azokupe akapiwa. Ndosaka kuine masabhuku
ndobasa ravo rekupauni kudii. Saka pamwe pacho munhu vanonzi kana wakubvunzwa kuti yanotangira papi anoperera papi chinzi bvunzai sabhuku. It's because munhu wese ari mubhuku iroro akapiwa pekugara nasabhuku. Hapana akatengaba, akapiwa pekugara nani nasabhuku. Saka in this case andikokona nyaya chekutotenda kwaya kutoita. Ukona kutenda kwaya kuita. Land yotora nezvayo ndeyako kana ndeyamai wako? Redi ndiyangu. Mira chimbogara Jonathan mai wambotaure mai simukai. Makadini mbuya wako? Takasimba makasimba. Tati kuti nyaya yerendi yanetsa mbuya. Yashupa ka? Yanetsa ka? Irendi mbuya iyi ikuti mwati blessing ngeya? Ngeyani? Rendi munda uyu ibve kumabvu kwawo nakarikari pachine sabhuku aizi zasiti isusu wana makanera waigara mukukura muya waigogara mukukura muya wakazopfeka mukukura muya wachira mukukura chiuya sidi sabhuku sidi akazoti makani urugara ako apa hapana mundava istendi badzi ngoti hausati wapinda paki mubhuku pinda mubhuku ndikupe chii minda baba mukuru yanga arikwarara angasipo murume wangu inini akabvazopiwa munda aigara napai isabhuku achipewa munda papaine mumwe murume akarotsvakawo pekugara izi samukangana vaibva uzi iwe mukangana wachiisana namakaniso mberi uko kuna chanaka baba yewakomana wamiswa na saka murume wangu angazi ngaapinde mukati mukangana waende kunze kugoro isabhuku murume wangu garamba kuti ini handini kuvharirwa pai mukati ndoti ndine zvipfuyo ndingoda usofudza zvipfuyo kumunda kwangu kana zvaponoka ndingopinda pai munda kwangu handidi kuzonesera neumwe munhu kaza right saka mukana wachipinda mukati makani akunze kugomo zvakanaka makani ubhaganira nachanaka uku pasi ubhaganira namukangana makani ubhabva pasi gumabherwisi ubhabvuma ngegomo ukubhabvuma chanaka ubhabvawo pasi chanaka ubhabatawo gomo takadhanura takadaro pakugara hapana chakaitika kusvikira hondo isvika takandogara takadaro mukoma wako wakazoya bati mukoma ngati uchipindaiwo mukurani rachiuya kuti muone munda inini ndochimugurira munda saidi ndakapawo mpecho imwimwe apa ndochimugurirawo asi inini nguva ndiri kunze imimi vane mukoma nguva mukati namai inini ngoda mucheto ngoti ndine zvipfuyo vagurirawo mukoma takagara zvakadaro kautogara hondo ikarwiwa tikatiza tikaenda kumakipi tikazoti zinda yedu tindori nayo vagara zvakandodaro saka papakati apa muyambwa akabva kukipi aibva auya kogara paterera mukanganwa samukanganwa uyo haana kuzouyapo akandoganana nemuganwa mukanganwa ndani muyambwa takagara takadaro murume wangu ubva azofa samuyambwa kwabva atema munda wangu ndozotobva sabhuku anga apo ndeyani ndi pesi ndiyakasabhuku sabhuku ubva azoya kumba kunakati iwe muroora izvo mundakona kumunda kurutema makaisawo nekutema kumunda dada tazoti ukona kumunda kurutema dada handisi kutema kumunda kazi asi ndaona kwakatemwa si munhu wacho handina kumuona kana ndazomuona munhu wacho ichazoyandikutaurira dada zvakare sabhuku ubva azodzoka kazi munhu ndawati uri kutema munda ndamuona ndikati ndiani sekuti ndisamuyambo samuyambo wangu uzopinda munda mangu sei iye mugana achidini achimudziwa kaza ndichaenda ndotaura naye atatogara sabhuku akabvazoya kaza ndataura naye kuti wewe urupuka mugaro wakutema ukwakusunda kwako iwe guma ngemugaro zvakanaka kubva azoya sabhuku kaza murume wako akasaitwa zvindine waya iyo ndoda kusenza kumunda ikoko saka waya iripo here mingoro kati waya iripa
kazi imweni chitaka munhu ngofenza chii kumugano namuyamba wabva wakwidzana kumugano nachanaro kuti chirege kuzoita dambudziko nevanhu ivava. Ndakatotsvaka munhu wangu akateya makomba akafenza tikafenza munda wedu we tafenza munda wedu muswera wakafa sabhuku po masabhuku yakabheuka nemota parufu muswera wagoiwa nhumbi ndo pakasimuka samuyamba akati wanachangamleni masara pano ine ndaisiwa waya pamba pangu andamuki munhu wekwasahumana kuti samuyamba munhu wakakusira waya pamba wekazi ndiya kazi anditombomasa kazi amakararaniza mumuyamba mukana saka chionai panapa tiri parufu hatigoni kudii kutonga nyaya yenyu parufu pano saka munhu wetichasiya panapa uchatarisa bhuku rimwe ndiye mugozotaurira nyaya yenyu mozogadzirisa mozoziva kuti wakaisa waya pamadiya akanaka ndanditori pandinaodaira ndakaramba ndakanyara pakatoparadza ndakazonyorerwa akapandisa bhuku mbuya makandi kuda kuti tisangane kumunda kwenuko kwamuyamba ndatora ndatokwira kumunda kuya tasvika tone pamuyamba paya patozarawa iri ritoridarizi sabhuku akasvika mbuya akamdaidza ngenyaya yewaya kamuyamba wauri kuti waya iyi handizi basi waya urudziwa kuti ngenyu mbuya ndinokaisa waya pana ndikati ndakaisa waya mumuganga ndosamuyamba rudini rutema munda manga ndakaisa waya mugano kuti arege opuka ti mugano kazi samuyamba zvakati munhu wakaisa waya uziva ndiye munhu wakakusira waya saka iwe muyamba mugano wako namakani uri pano kazi hambai ndomupangudzi wakabva atora varume vese wanga varipo wakwira munda mangu wakutoda kusvika kugongo kaindipo panapa ondakapiwa mugano ndiani ndisabhuku cd kaindipo akakupa ibhukira panapa kazi papaini kaipapaine mushakati kaino mushakati wacho kazi wakatemwa ndiani kazi handimuzivi kazi koguri racho kaiguri racho rakabhuku kairakaborwa ndiani kazi handini wakabhura kazi kwabva abvunza mwana sabhuku kazi ndingwe makani imwe paimwe munda unoindi baba wako nambuyo wako muirinda mumatiro kuno kumusira kudya papaine mugano wenyu nasamukanganwa ngepano uyaibva ti kumwe takanerera waya ndiwo mamini mugano wenyu nasamukanganwa kuisamuyamba wakazoya hondo yapera taubva mapi munhu ekaiganwana naye panapa ndisamukangana atizotoke kumbuya makani uko wauya vati mbuya makani chikitaurira chakaiaisoganana samukangana kuenda kuna mukangano hatiwinya mumudama tiruda uyu blessing chakanaka nani ndo tiri kuda ava vairia chiona ino ava vairia vainda pakumushandiri kwara ndakauti munda urudini urutema vanhu vafona kuti munda urutemwa mani ndakabva ndafonera foni yababa mukuru yakaramba ndandabvunza kuvangu vangu ndondoziva kuti munda kurutemwa chii chiri kuitika foni yababa mukuru yakaramba vandabata sabhuku vandamufonera foni yakaimurava vandaramba ndikumufonera vandabata sabhuku zviri kuitikawo kumbaoko muri kuzvizwa waii kazi yaivo ndikuzviziva ndikati chii chiri kuitika ndondoziva kuti munda wangu rudini uri kutemwa kazi hundetete munda uri kude kutemwa shuku ndikandiani kazi ndimwana wachanaka vaita sei kuti mwana wachanaka abire pai munda mangu kazi isusu mhosva iyo hamungati kuziva mhosva ngobvunzati murume wenyu zara baba mukuru ndikati ndizobvunza murume wangu kudini kai ndiye wakatiti ritemai henyu munda uyu kati ho iwewe sabhuku ukuti kwazi ndakapuwa ndimakasha sabhuku iwewe kumashure uko ndakambonzwa kuti waifamba vanhu vangokuda udini kuimabauda iwewe ubva wati ndibva ndauya ndibva ndakuudai sabhuku kuti sabhuku ndozwa vanhu varudzi varuda kufamba waitema munda mwangu munda wangu uyu mazuva atanetsana namo yangu sabhuku nox wakabva anyora munda wemubhuku aiti mbuya handidi kuti muzonetsane navanhu vangoti muri kuteerera mese nevana venyu muri kuteerera minde saka iwewe muyamba munda unoenda kuisa pano mubhuku handidi kuzoti unetsane nani nambuya mbuya chitaura mamiriro akaitei munda wenyu
indakati munda wangu ngoguma ndichanaka ubva wabata gomo ubva waenda kwabuda kuna matirani munda wako femiri yepamakani yese hapana kuti mwana wako baba mukuru mwana wako baba munini mwana wako munda wekwamakani wefemiri yekwamakani kazi wobuya ndikati baba mukuru angasipa ndavanatonyarisa munda wangu tatatoparadzana nani nangavo asi ndakabvunza mukaita chinhu chekuti mbuya munotaura kuti ndakangoti minda ndekwamakani anyone wekwamakani hazvitauri chinhu hakuna zvakadaro kuti nii ndoti panapa ndoti kubva kugondo kobuda kudziva remachinda kwese kobuda ngepemhuri yekwandori kana vamuri mumunda izwai mbuya chatiri kutsvaga isusu tiri kutsvaga muridzi ndiye munhu watikutsvaga kuti muridzi wemunda ndechikati ngewangu iyo takaakabatwa ngemurume wangu zvingoita ini ngototi munda ngewekwani amuramba yanzwa saka ndamura munohwara makutura najonathan wese kuwati murwizi cho because ndizvo zvakutaura kuti mese hamuna marura mirungu amakamira pano muchiklema munda iwo because munda ndewemhuri kana uri wemhuri it means baba mukuru wani right mumunda imomo asizve paripo pati akapuwa munda wakapuwa munda wakapuwa munda murume wangu saka muruti kana makuti memunda undewe makani wese mautengeza munda ndewe murume wangu ndozvatotara already maji hatichazvizwisi kumutaura kuti imai kuti kana mambotaura inimi nemazwi enyu kuti takati kubva pakati kusvika pakati ndewe mwana wese wepamakani sabhuku angarudini zvomakatotora nasabhuku ndo zvakakosha ende ndo zviri correct zvomauda uchitaura tichituma zvazvo kunyepa because zvandinotaura mbuya ndiri kuti ini kwandiri hazvimake sense kuti jonathan uyu mwana kuna baboko handitika baba zvaataura jonathan uzviramba handitika imi mai wacho wajonathan momira pamberi moti jonathan nababa mukuru wese hawana chavanoziva nekuti akaita zvese izvi murume wenyu ndiye akati minda yese iramba ndii kwamakani mwana wese kwani kwamakani meaning kuti munda uyo hausiri wani jonathan hapasi kumira izvi zvachitaura kuti munda ngewangu wakuda kuti wana jonathan wana peter wana johani wana ani wese wekwamakani ndo vanofana kwakaya muno mokamira muno mori vhesazani blessing chanaka noti kuti jonathan achiuye amire akati ndiri vhesas blessing chanaka because jonathan haasi makani ari wani kana tikutora makani tiita kuti baba at the moment baba makani ndiani baba makani ndiye tiita kuteerera manje because ndiye baba anenge akutaura akamirira mhuri zvamataura mbuya mati chiro ngechemhuri ndozvandikuta ndambobvunza mbuya munda ndewani saka ifanira kuya kumangara kudare kuno ndiani saka sajona warudii ngofunga wana takati nini zvondiri kure imwe muchenda aiwa muri kure kure ndandiri kuharara muri pano takatoti munodai makatuma sajona kuti sajona chiendai monyorese mambo kuti inini zita rangu tebhita meno andizvo ndiri kutorerwa muda wangu ndi blessing nani because pamutemo kana mati munda ndiwe murume wenyu it means you are the surviving spouse kana muri the surviving spouse ndimi muridzi wezviro wana wenyu wese mabeneficiary ekuti mimi mai nababa musisipo ndiwo pawanozosheya asi right now muripo ndimi muridzi wechii wezviro saka izvozvi jonathan
haakwanisi kumira achirwira chinhu chisiri chake. Imimi makutoya sewitness kuchiro chenyu. Jona saJona zvendiwa yotofanira kuya sewitness. Imimi muri complainant. Andizvo ndosandotaura mbuya kuti mbuya mukadaro zvinoita kunga nemi wacho maakunyepa. Izvi zvichiti vanhu vakuru havadi andizvo. Chimwe kutaura kwamaita history yenyu mataura taura unoziva nezvenzvimbo iyi ndo ana Chanaka ndo mamakamborirana navo. Wana Chanaka waripi? Kana muchiti mimi wana Chanaka nemi ndii munoziva pane chii, pane Mugano. Uyu wamuri kukwikwidzana naye ndiani? Blessing ani? So zviri kurevei? Zviri kureva kuti wana Makanu nana Chanaka hamuri kuziva baba pane Mugano wenyu. Because dai muri kuziva pane Mugano wenyu munodai musi kutukana, musi kukakavadzana. Blessing mwana wani. Blessing mwana wani. Iwa ni baba wacho ndiani? Awa wana Blessing arikuza arikutema ndo wana Chanaka wacho. Saka izi ndopo mundu ndanga sabu. Angona nyashi bai. Mona me nyashi bai pari kuratidza kuti pane chikibidi chiripo. Nekuti kana wana Blessing wanu makavakidzana nawo imi wana Makanu, it means papasina need yekuti Blessing aiuya achinokumbira munda kuna Sabu. Iwo wachiziva pane Mugano wavo. Saka the fact yekuti wana Blessing wakuya kuna Sabu wachiuya wakaberekwa naSabu, it means wari kuzota pari pavo. Ndo saka wari kuya kukumbira. Murikona? Muruza ere zvaduwe dzotaura. Ndabera Isabu. Tati mbuya wati uyu mukangaru akatouya apa wakauya nenyaya yekipi? Muyamba akatouya nenyaya yekipi? Dai isiri nyaya yekipi inodai iri Chanaka naMakanu ndo wawakidzana watu. Asi mubvunzo wochiuya kuti wawakidzani wari tu andi mwana wemuwakidzani Blessing ndi haakuya kuna Sabhuku akuti ndiri kudawo apo andizvo muuzwa zvinotaura zviri kureva izvi zvine zvinhu tu zvazviri kureva. Zviri kureva kuti Blessing anoziva Mugano ende mukuziva kwake Mugano anoziva kuti apa hapana munhu. Ndochekutanga. Unozwa? Ende chinoti kana pasina munhu, munhu chete anokwanisa kukupa pasina munhu ndiSabu. Ndosaka Blessing akaenda kunani? Munhu zvaizvozvo. Bento kwatachiya kechipiri. Handisi. Movement yakaitwa naBlessing yekuenda kuna Sabhuku iri kutaura ifuti. Indirectly iri kutaura kuti Makanu haakwanisi kuklema land iyoyo because land iyoyo haina munhu. Haisi yake. Mazwere mbuya. Ndoda kuedza kuti mudi muone zvandikuedza kutaura kuti mai John nababa John ndo wawakidzana. It means baba John namai John handizvo ndochi wanoziva Mugano wavo wari wangani? Wari tu.
asi ukaona mwana wamai John akunokumbira apo iye achiziva mugano, it means kuti mai John unoziva kuti namai Peter vanoziva kuti apo hapana chii, hapana munhu. But the third scenario ndeyekuti sabhuku aida confirmation from the two parties kuti munogumira pake anyepa hake kuti ini ndandiri paziva, asi aida kuti panyatsobuda pachena kuti uyu unoguma papi uyu aiguma papi, pasana pasina claima ndopachapiwa place. Saka chimirai zvakaita tiri kuanalyza shamwari chitosi chese chonofuka ndo chakafunga zvinoitika ndezvokuti murikuona kuti chimwe chinhu chairipo iri free murikuona kuti imwe nyaya iripo futi imwe nyaya futi iripo ndeyekuti pakauya mukangano matani mukangano muyambwa wakaenda kuhondo haana kuzodzokaba. saka pamukangano meraye pamukanganwa pakatorwa ndeyani, pakatorwa ndimuyambwa. Saka zvomuyambwa akauya kumuyambwa akaiswa ndiyani, pakaiswa ndisabhuku. Pakaiswa muyambwa apa ndisabhuku Chanaka wakati saka muyambwa akaiswa mustendi yenyu mbuya ndati mati imimi nzvimbo iyi yanga ine vanhu 2 Chanaka namakanu chete, namakangano akazodii akazoenda andizvo ndo patati makanganwa zvaasina kudzoka handiti ndo pazouyani. Saka parikutoona here kuti pakati apa penyu naChanaka namakanu panga paine area iri space iripo yaikuganurai muri 2 uchimwe mira iyi yanga iripo here space iyi chandinoziva mbuya ndati mukanganwa anga ari kusaidi kwenyu here naChanaka kana kuti anga ari pakati penyu naChanaka? Anga ari pakati penyu naChanaka. Saka sei mati imimi munhu wamunoziva chete ndiChanaka asi munoziva kuti papaina mukanganwa pakati penyu? No, it's okay. Mukanganwa waenda ndobva paunzwani muyambwa ndizvo muyambwa wacho uripi? muyambwa wacho wakashayika paimwana wacho zvakafanana newe baba wako wakashayika wauya saka usati umwe noti wa mwana makafanana. Chandoda kunzwa inini space yotakutaura nezvayo iyi it means iri kusaidi kupi kana uyo muyambwa ari pakati Chanaka ari uko. Saka nzvimbo yetu kutaura nezvayo tichibva pamuyambwa iri papi? muyambwa uri panditoti muyambwa uri pana uyu munda wamakani muyambwa uyu saka munda uri utemwa uri kumusoro kwani wamakani kugomo kwakaguma gomo. Saka meaning kuti space yamuyambwa haisi kutorwa iri pakati, haisi yauya kotorwa ndeyamakani iri nechekugomo. Hamuna picha yacho ndatoona ivi nyamwe ndisipo ndaakutanga kuona kuti kunani kuna mukanganza neuyo muyambwa pakati Chanaka kupi uku kuno kwani makani. Maona picha yacho ari pakati ndiani? Saka munhu anokwanisa kutaura chokwadi mai ndi muyambwa kuti muyambwa
uri kusumuka muyambwa pari kutemwa apo muyambwa ndepari pamusoro dzanga semazira andinoita vari kutemwa hapana muriziva mazira ndinoita sei ndiri kudaro chokwadi changu ndechekudai kufunga manzombuya wati muyambo kati ndakaisirwa waya ndamuchipi shuwa zvakadaro asi nyaya yanga yapo yange kuti ichitaiwe nezvipfuyo avo vaisa waya baba akati ko ndichafamba sei nezvipfuyo zvangu zvandiri mukati saka nyaya yakaenda yakazivisa sabhuku tiyananiswe vanhu vane mombe vane zvipfuyo zviite tsida iri open saka sabhuku akaronga zuva izvo manzombe vachiti vakazouya shuwa takauya sabhuku akauya nevanhu vese vauya nemombe ko pari kunetsa ndebaba mama avo vaiwepo mukorera vaiwepo nevanhu vazhinji vakanga varipo saka sabhuku akati ini ndida kugadzira nzira yemombe nemi iri permanent isina ani anokwanisa kudistemba sizviri nzira yachi inofamba mombe chakanaka takaenda sabhuku nemupurisa wake tasvika pakatangira iya yedu samakani namama vakanga vari vakazi tida kupedza nzira samaka ava vainongedza kuti wezai muti uyu tugadzira nzira yachi tisiya munda wavo munda wababa va tine nzira pakati tafamba takasvika kudhuze nekuri kutemwa ava vakati tinoguma pano patinogumira munoguma pano pamuchienda tobva tapira kuenda kuguma ndo pamunogumira kwazi kunze kwayo kwazi kwakuna munhu ndo ava ukafuna chi hakuna munhu kwazi inini handichina nidhi yekugadzira nzira kusina munhu chandaurira ndi panotaudza kuti ite nzira saka zvamati munoguma bani kuenda kugomo ndo pandikugumira kugadzira nzira imimi chitengai waya muise chi waya yenyu handiti uko handichaendi nekuti hakuna chi munhu ba ndo kuno kwakutemwa changamire kwakuzi ndekwenyu uko wakanongedza ndofunga iziti 2014 ere somewhere yapa 15 ameni sabhuku achatondotatafariba sabhuku ino vakagadzirwa nzira iyoyo ava ndo vakanongedza pavanogumira sabhuku vati chaendi mberi nekuti uku hakuna chi hakuna munhu hakusi kutaudza hakuna munhu penye pamati munogumira ndo patagadzira nzira saka ndo pakazotanga kushandwa pawakuti ndepavo semusemu nezvataura zviya kuti kumusoro kwacho ndo kwakanongedza kuti kutangira futi zvakangofanana ndo saka ivo vakufungidzira kuti pamwe kunogona kuita kwauri amene kuchinja kweleadership kunochinja mugano handisi kana zvakadaro kuti pamwe kuchinja kweutungamiri kunobva kwachinja nemigano pamwe zimbabwe ngedai pamwe yatiwo nemugano munyowani nekuti pana vamunangapa kana kuti mambo mutasawa varipo pamwe ngani yatochinja nekuti pane umwe anga aripo hapasisi handisi changamiri anyway so I think issue yenyu chandaona inoda kutonha svike background chiyase kuona the correct picture yemamiriro azvakaita then a decision can be made tazwa matama tazwa manekizindo yenyu ndiwanani mese vanhu vari munharaunda vari uku kwenyu takutoti tiite zvechi takuita zve aiwa mbuya zvandanda kuita kandanda kungorespecta age yenyu ndo zvandanda kuti izvo zvezvo mbuya ndosaka takuti takuya paground zvimwe zvakawanda zvese izvi zvichaoneka paground zvaari kutaura izvi achasvika paground unongedza kuti pano ndipo takaitira musangano muti wakawezwa uyo wakawezwa uyo waya yakagumira papi apa isu tobva tazoziva because pane chimwe chatisina kuvhunza hedu kuti pamakazi maisa waya yenyu yakaperera papi ichitangira papi waya yangu takabva kumugano nachanaka kubva pakagumira chanaka papa ine muchakata wanga uripo wakanga wakatsetswa tishe sabhuku wekutanga mugano wangu nachanaka
chanakabva ati muti wanga uri apa wakadonha isa henyu kopu vandaisa kopu vakawanda vakachipota mugano namuyambwa vataguma ndopandawubvunza handina kuvhara kuti samuyambwa aisvika kukipindi handobvunza wangu mubvunzo wangu ndekuti pamakaisa waya ndo yanga iri indication yepamunogumira here kana kuti yanga iri waya yekuti musorove issue yenyu namuyambwa ndopatoda ndizive ipapo because zvinhu izvozvo zvinhu tu kuti pamakaisa fenzi yenyu intention yanga iri ichii yanga iri yekudemarketa mugano wenyu namuyambwa here kana kuti wanga uri kutoti patiperera fenzi ndo penu ndo pataperera hapana zvakachatabuya tichaona tasvika right waumana mudzigarira chipiri saka pane izvovheno zvichaoneka zvichaoneka pataapanzipaa pamusoro nechangamiro inenge inonzi Darington Makani ndezvomwana ndinoda kujekesa mamiriro akaita pano 2 minutes dzakatinokwana ye zvano pano zvapakaita ndepekuti Makani iri gomo iri handitika tomboti igomo Makani anobva kuno kwanditika achisvika kugomo handiti achisvika kugomo muyambwa paaruzi pana muyambwa paina mukanganwa muyambwa haasviki kugomoba anogumira pana mapanzwisisa muyambwa achigumira panapa apa pamuyambwa apo ndo pana chanaka achisvika kugomo mapanzwisisa saka mugano uri kumusoro uruzi wakaiswa waya handirika ndo achanaka naMakani uchibva wadzika kuno kubva waganura muyambwa mubvunzo wangu pauyu manje wati pane gomo muyambwa ari pakati saka tiri kuti uku kusvika ugomo kusina muyambwa kwasi kusvika ndekwani ndekwaMakani muzapa zvanisikuona utende kudrowerera zvapakaita miniti masekenzi akawandisa ndikudrowerera zvapakaita wati nayo unaziva kuti mepu yorudhrowe ichazoshandiswa ini koti ndizvo chaizvo kana wakatoenda nepepa iro riri ndo zvarichatausvika richitaura walebhura mazita hapana nini I think ndapedza ndapadaisa apa ndatonyera kuti fenzi ndo waya iruzi ndo waya yakadii yakaisa saka pano pari kutemwa manje ndinozonge ndapa indicate hangu mira ndipa indicate pano pari kutemwa pachikupa panobuda wakatoenda nemepiro zvandatonyorepo kwandizvo chaizvo chaizvo hapadi foto patika zvamamuramba kazvataura nemurungu zvamamuramba kandozviya zvataura namuyambwa ndo zvamadhurwa
Muyambwa ataura kuti handiti ndotichi is he landlocked or is what is landlocked handiti saka ari landlocked it means munhu akafenzerwa kwese iye ari pachi ari pakati kune munhu handiti ndo nyaya iri kwanditi saka ndobva tachibvunza mubvunzo mai kuti saka panga pachitaurwa naMuyambwa kuti ndiwe paakazi ndo pachabuda nemombe ne1 no man's land yakirirwa nasabhu iri papi idrow inyora haisi no man's land inzira yakakumbirwa kana yatonzira yazere pa man's land yes water chain haina munhu no man's land haina munhu ukaona mese zviri mukati marodhi auri ari mukati ndo anonzi maloop roads. Loop road inenge itori pamap yekanzo asi haisi land yemunhu. It means that land is no man's land. Kana matinosiya muya chizi pakati peyadhi neyadhi siyai 10 meters dzekuti vanhu nemombe wafu ndiyo inonzi no man's land haina munhu. Zvakafanana negomba. Ukaona kufenza gomba une problem. Waterway haifenzwa iwe unofenza patangira gomba uchienda kwako uyu ukachekwa gomba rinosiyiwa riri free. Ukaona munhu akuti gomba nderangu kana gomo nderangu mubvunzei munhu chibwa indicator pari kutemwa yatakuita ndiyo map reading yataitiza kwatsambe. So apo unyora chia ndo road yese ubva kugomo ichidzika kai pandaisa mastaff ndo pari kutemwa. So ndo pane road ka pamukati meroad ka ndo part of nyaya yakadesignirwa subcourt Queensland. Indangozunga kuti ndikupe brief kuti muone pano paruri. Izwa ini ndakubvunza. Izwa chirungu. Izwa chamandi kutaura. Izvo watidhuwera ndosaka taura kuti dhuwa chayo chazoshandiswa mudare. Because murume uyu kuti urikugona panapa. Ana B kugeography ku A level. Saka imap reading nezvekusketcha izvi takazviita. Saka musaononga pamunhu kutaura nemunhu aziya zvautaura. Zvanotokuti isketcha chakati munhu utoziya zvandokutaura. Even dai anga ari vandakutaura nyora nemacoordinates acho kuti coordinate pari kuti chii toziziwa bambo. Ndosaka tati chaizei nyora izvo murudi zvamungoziva bambo. Ndabvunza ndingamona zvekubvunza. It's a simple thing. Watiwo chanaka uyu ndiye ane land kubva uku kusvika uku. And the demarcation for both parties igomo. And then pakati apa pani landlocked ndo panani Muyambwa andi ndo pakafenzwa pesa andi ndo pandati chidrowa pari kutemwa ukati ndiapo pane maexa ndo pari kutemwa andi ndo pandati chidrowa pakaiswa road yakadhikiriwa nasabhuku kuti iyi no man's land yekuti paite access yekupinda nekubuda pani paMuyambwa mukati ndeapa road ndo iyi yandaisa tuma aro yandasiya ka space pakati iyi ndo road inofamba nemombe ichitoripo iyi road uyu utori munda okay. Saka you are saying iyi road pathway up yakabva paMuyambwa apo yakaita road wakatopinda mugomo asi iyi iri pakati yakasiyiwa yakakura yakakura sei land iyoyo ndo kune oval irikutawa kutore munda utoripo yakakura sei yes pamwepo guys kana kuti ane nyaya hectare kamudaro hectare is 100 by 100 100 meters by 100 meters ndo hectare. Saka kana makutaura nenyaya 5 hectares it means kuti ma100 akadai ari 5 ma100 akadai futi ari 5
kutora ground rebhora riyai vanhu pakatemwapo ka inini estimation yangu sekuona kwandakaita anogona kusvitsa kana kuti 1.5 handiti asi the whole land yese iyo handiti almost zvikuma 6 to 7 inogona kusvika hectares kuzova panobudira nzira yemombe chikudza mugomo unosvika kumugano nachanaka kumberi kusvika kumugano nachanaka no it's okay saka kana padai manje panaka isusu zvatakuita manje panokuva nobvechuzi chiitai make sure paground muri chii muripo then you show us zvamatidhuira padi zvamatidhuira panapa then tozoona but there is something else that I want to ask besides these 2-3 hectares dziri apa ko imwe land yacho iri kumhiri kweroad uko yakambokura sei iyo yamakani inoguma neri mambopindura yemubvunzo inotora dzimba dzedu dzese kusvika kugomo. That's not the fact, bro. Ndati pakakura sei. I'm looking at hatred now. Kuti road iyi andikambona pamataura apa. Unoona zvitore. Andikamati road iyi. Road iyi ndio yakavhurirwa access muyambwi kuti mudambwi yasopinde nepapi neapo. Andika. Ndobva ndati kubva pa road ipapa. Iyi land yenyu kuti yamakani kubva apa road apo kuenda uko. Yakakura sei? Pakakura ndo patene family ndo patene dzimba dzedu. Isianza. Isaizenda. Kukura isaizenda. Kukura isaizenda. Maybe pama hectares. Ngatingoti raAfrica. Pangaita ma hectares mangani? No, it's okay. Tunozona kwa mwanasika background. And you use the pathway yokuchangamirika. Aisi yamu yangu kachete. Yanga vile wana Yesu ari uko wane mombe ndopa dzaidarika napo dzichikwira kugomo. Uye mombe dzaichengeterwa kugomo. Ndopa dzaidarika nemukati memota road ka pathway yako dzichienda kugomo. Yanga sile munhu wani. Ndikutika. Kuona pana point yako. It's not about imini nokura wakaita land yenyu. Munokwanisa kukwira kugomo anyway kwa mafunga. So it means the creation of this road. Papa ine necessity. Yes. To someone. Yes. Ari landlord. Endo katasa mepo yako futi. Pawatangira mepo yako. The first coordinate yako. And ikutangira pamuyambo. So it means that's your starting point. Dai ngaisi kutangira pamuyambo. Road yako dai yabva kuno. Muchida iso. Road ifeite kuti yatangira padhuo pamuyambo. It means that's the first coordinate. Alright. Alright. Ngateso mbuya zanokwana. Zanokwana. Ngatisangana mutechi ngani? Tuesday. What time? Tuesday, 10 o'clock. Tinge tiri pa area. Sabuku, muripo. My next door, aripo. Ishe, muripo. Then tozo yapo report back to the final decision. Takuita sei. Right, it's okay. And you do the Tuesday.